Good news and bad news. Kuna wiki nero Chivayo muri Zimbabwe muri sei kwa muri ikoko kuma TV mana isei nyika nyaya dziri kuitika panapa nyaya dzacho dzakawandisa ende wiki nero Chivayo zvinhu zvacho zvikuratidza kuti zvamowandira. Yes, most of the times anobuda achiblessa vana vevamwe. Unongonzwa kunzi ningi ndatokupa mota, life yako yatochinja, then munhu akutotanga kutorarama achitonakidzwa. But panapa mukomana anenge ane ma challenges wo ari kusangana nawo mu life make in real life. Ekuti tinofana kupota tichionesana kuti dzimweni dzenguwa munoona uzoshamisika muzotadza kunzwisisa kuti chiri kuitika. Yekutanga nyaya iri panapa ndeyekuti zvoni Wikino Chivayo says he has been granted Eswatini citizenship and a diplomatic passport by King Mswati III following what he described as an audience with the monarch at the royal palace on Thursday. Saka iko zvinezvi ya good news ku Eswatini mukomana Wikino Chivayo a citizen yeikoko and avapuwa diplomatic passport. One thing chaari kuitira zvinhu izvozvi it's something chekuti chinofana kustadwa at the highest level yevanhu vanonzwisisa vane brain dzinofunga zvinhu zviri different. Mukomana aronyatsoziva kuti it's time yekuti ndiise wealth yangu kana kuti upfumi mari yaari kuwana kune nyika dzakasiyana siyana. Why? Because according nezvinhu zvavanenge vachianalyze vachinzwa vachiona nekutoudzwawo futi nemadhara vanenge vachikwena nawo vanenge vachioneswa kuti upfumi kana kuti wealth iri munyika yake inenge achida kuisa achichengeta munyika yake zvinenge zvisina kakugadzikana. So kwaari iye anytime kunomhanywa vanokusiya wakabroka usina kana send. I always tell people ndichiti chimbozvifunga iwo kuti ukaona face kana yaziyambi unofunga chi, ukaona face kana yatagwirei tiri kutaura kuti unofunga chi. Bvisa mari pavari uone kuti panosara munhu akaita sei ipapo mukuzvinzwisisa. For example kune vanhu vakaita sana Professor Jonathan Moyo pavanga vari kuZimbabwe vaitopisa vachida mazvelevel ravo but vakazosara vasina kana send. Izvezvi tiri kungonzwa marumors kuti ari kugara mukeben muKenya imomo manditi. So it's something kuti zvinhu zvinochinja. Ana Chivayo hatichatozive mhendo kwavakangotizirawo ikokoko takangonzwa kuti vakungoraramawo nemari icho kwavakangoenda ikokoko. It's something yekuti unongori kana zvinhu zvatoitika ana Kasukuere hatichataure zvedu but dzinenge dzatongova komana vakungotamba chindege tingonzwa kuti Kasukuere anenge arongoswera achingotamba chindege kwaanenge ari kuJoburg ikokoko. It's something yekuti zvinenge zvingoitika kuSent Namin ndoko anenge ari ikokoko achingoningina achigara mukabackroom kake and you know it's something yekuti zvinochinja at the end of the day. So kuna mukomana weWikino Chivayo there is bad news manje because good news tabvako kudhara taonesana even nezvinhu zvaari kuzviitira. I understand kuti munenge makataka kunonokerwa. Wikino Chivayo abuda achinzonawana tender ye 2 billion yanga iri kuswera ichitenderedzwa chinzi mukomana awana tender yemari yakawanda yekuti extend airport yekuKenya. Saka panapa nyaya yacho yazosvika unoziva kuti zvinenge zvakutenderera zvakunzi ko muri kupa chigananda mukana sei even kuti aonekwe ari padhuze napresident wako. That guy anenge itori risk chaiyo because motoziva kuti president wenyu akudzidziswa kurova mari, akudzidziswa kuita madhiri pane zvinhu zvanga zvisati zvambobvira zvakapinda mupfungwa dzake but akaona that guy asvika manje zvinenge zvakutyisa because pane pakunzi mukomana iyeyu muri kuzviziva kuti akasumuka sei kuti asvike paave ipapapa zvinhu zvinenge zvakutaurika. So Kenya seriously concerned with that Chivayo links. Saka the government has taken note with serious concern report appearing in sections of the media stating that Chivayo's firm will undertake JKIS expansion. We wish to clarify that the company referred to in those reports IMC Construction did not participate in this procurement process as a bidder and has no role involvement or association whatsoever with this project. They are also not part and parcel of the contractors who submitted bids to this tender. Kenya's Transport Minister Davis Chichiu said in a statement on Thursday. Chichiu added that all contractors were required to submit a legal binding disclosure of all parties in joint ventures and in none of them is the said entity part of. The minister did not disclose which company or consortium of companies he had been awarded the tender to expand JKIA. President William Ruto recently indicated that construction works
at the airport will begin in July, nearly 2 years after protests prompted Nairobi to cancel the JKIA expansion contract that had initially been awarded to India's Adani Group. Ndo mamirira akaita zvinhu zvacho, saka zvaweeknewo zvekunzi awana nekekeni tender remabhillions rinenge ritori drama. But let me tell you something, kune vanhu vekukenya handisi kuda hangu kuti nditaure ndizvidzonze muchirungu munzwisise because tinoita kunge takuita jealous. This is for Zimbabweans only. Mazimbaenzi wai zvinoitika pana vafana vakangwarisa achitoda kuti utaite mari nechinhu ichi haambofe akanoendesa neIMC wati yake ari kuita iyoyo. Vakomana vakachenjeresa, anogona kungozvisa pamedia kuti IMC iri kutodawo iye anenge atogadzira chake chimuforimbo chekambani chekutoti anotopinza nemadirector nemachinjive kuti ndo vanotungamidzwa pamberi, chotowana tenda votorova basa, dhiri rakatopera, chikambani chacho chinogona kutongonzi chavharwa, zvavharana zvotopera zvakadaro. Macompanies anovaitisa mari havambofe vakakuudzai, ndo secret one inofanira kunge ichizikanwa nemunzvimbo muZimbabwe. Don't expect him kunzi atowana apuwa tender apuwa, because they know kuti munotaurisa ende kuzongoti aiwa azodai so strategy skillful so that vanhu Kenya havazomboite any suspicious, havambozombofungira kuti panenge patambomonana president vanga vachitaura dhiri rechi ende zvii zviri kumbonyatsorongwa ipapo, hamuchaone nguva yekudaro. Makungotiwo hana chaakawana here, hana chaakapinda ipopo. Even vanhu vacho vari kuclarify vachiudza vanhu kuti tiri kukuudzai because hapana chadidi, ari totaura nyaya yacho akatonyora yacho, soro iyoyi haambofakaiziva. Zvinhu izvozvi zvatakazvidzidza kune vanhu vakaita sana Mike Chimombe vainyebedzera kudzungera kutosvika kutonzi tender rechi street lights what pakangoita tender anogadzira chimuforimbo chikambani chake chotongofojwa ipapo chopinda chobva chatora mari. Next deal achingotaimira akaona kuti pane mari dobuda, vanogadzira zvimwe zvimakambani zvinyowani. Saka muchinge munga musati mavajaira vakomana ivavava chibvai maziva kuti muri kutamba navanhu vakachenjeresa guys. Ndangoti ndatopedza nemi, ndangoti ndingoonesana nemi because this is very important kuti vanhu mutese munge muchionera zvinhu zvinenge zvichiitika. Sometimes munozongosaririra makuti but iwe kuiwo totaura kuti ndo maitikira zvinoita tinonge taziva. Kana manga musati mazviziva chibvai matozviziva nhasi, handizodzokorodze kutaura, handikuudzei ka2 kana ka3 ikanotoita kutanga pamwe tadoda kutoshanda vanhu ari kutonzi makambani acho akatowana iwayo. Itotonzi kana kuti yemaindia yacho yakatowana iyoyo inogona kunge iriyo ndiyo yake yacho yaakatogadzira akatoisa maindia iwayo. Saka iye anenge asina kana any involvement because anogona kuti akaisa makenyans munogona kutanga kuti anogona kunge ashandisa uyu front because anga achionekwa nauyo. Inotonogadzirirwa kuindia kwacho ikoko kambani yacho yobva yauya yapinda ichiti chimuforimbo chobva chaawardwa. That's why uchiona kuti iye anobva anotamba nemabig players nevanoawarda matenda vacho ndo vaanenge achidya navo muofisi make or pai, kana kuti unomona akagara napresident wacho ikoko. President wacho unongoudza munhu kuti award this company ndo yandaona kunge nemusoro yemaindia zvatopera. Iwo pakuawarda kwako uchaziva kuti zvina uyu mukati ari involved. Unongofunga kuti vari kungoya vachingoita madhiri kungomwa tii nemadhurira anoita ndege. Unofunga kuti munhu angasiya zvaari kuita kuZimbabwe kukwera ndege ngonoswera achitamba inari kukenya ikoko. Iyi yatoo confusion iri kuitwa yekuti atanga kuti kambani iyo iri kuningina then vakapa matenda obva kuti atinoziva hapana kana nemaministers atinombomona aripo izvi zvatopera ndokutovharwa kwazvo. Anyway ndingazonzi ndonyanya kuonesa but ndo chokwadi yesingaputsokama. I think yapera. But that's the bad news yamanga maudzwa imimi. Isusu tichiziva kuti mukomana uyu haana maluzu, haana chinonzi bad news mberi wake, kusati kwake anenge ari mawin-win. But it's just bad news kune vanhu musingazive zvinhu zvinenge zvichiitika. Ndimotanga kuti asiyowo futi bvisai kakambani maindia yacho yapinda ipapo muone kuti hatange kumhanya muone kuti haadzokere kunotorwa futi mafoto eri kokoko. Anodzokera futi akutanga kutorwa mamwe mafoto anenge aechi wotoziva kuti izvi zvachinja manje. Anenge akuchigadzira kana kambani inobva nekugana uku kana kuNigeria yosvika ichiwana futi tenda iroro because vakomana vacho ndaana chandagwinyira kana atoti ada tenda. Hauchavadzidzise zvetenda submission because vakurisa zvinhu zvacho vakomana ivavo. Anyway ndo nyaya yacho, it's up to you zvamuchazoitawo neinformation iyo zvazvenyu. Havasisi vakomana kuti vangasiya mabhillions achienda but izvi zvinhu zvekungoti kungogadzira confusion nekutonzi nyaya yacho yaningirina ndiye atozvipusha achitaura kuti tenda yatobuda yadai so anotoenda kutobhadhara futi nemanewspaper budisa article yakati iwe unobudisa uchimhanya fambisa chakati media yofambisa hapo atenda imari yakati.
so that minister anobva atoti aiwa hatizvizive zvatopera zvatoclarify tsoro yavo inenge yatotambwa yatobhobha. But anyway, ndisati ndaenda zvangu ndabva ndashandisa mukana unoyu kuzivisa mazimbabweans ese vari munyika yeSouth Africa ine vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa ma-FNB business accounts vasina ma-work permits kana ma-study permits. Pane company inonzi Education Research. Check their numbers that are showing on the screen. Torai paflyer ipapapo unoregisterwa company wovhurirwa FNB business account uri kwauri ikoko vari kwavari ikoko, haunidi kutravel wachienda kwavari. But there is another good news iripo yavari kuintroduce vachitaura kuti roni munhu wese zvake ari kudawo kutenga mota yekutanga, especially dzemabusiness yekuda kuti utenga. Handi vanhu mazuva vangotakura vanhu business car shamwari ndakazopinda mudhirika ndane new car dzekuita dzemabusiness dzangoko idzi dzekuti uda kuita Bolt, uda kuita Uber, Take a Lot, InDrive, Taxify, zvakawanda zvaungangoita. Pane partnership yakapinda neKIA. Saka kuKIA kunooneka mota dzese. KIA ine dzese kuda kutengera kubva kunotuma ndoko totenga tonozviitwa tuti popular tuma Kia Picanto tuma twakawandisa tikada kutora mazita acho atingatomba mapedzi. Vabate vanokuassista unoenda even uchida ma luxury cars, vane mazimota even maz off road futi vanoda off road. Ati mazuva ano bozi unongotenga ma off road ari kunetsa, but unotenga uzihombe uri kuti unonga wakukwekedzana nevakomana vecruiser man wakungoto Kia man uri ipapo uchitoenda. Vanoda futi ma construction vehicles vaya endai munobatsirwa futi ne-education research. Apa nyaya dzemota manje zvazvinoita manje ndezvekuti munotoenda mesa, hazvisi zvinhu zvokuti you consult them uri kwauri saka ndizondibatsirawo ndiri kwandiri kuno kudaisa. Unotoenda navo, unotovabata vanamba dzavo, vanoita newe paKIA Pretoria iwo vodhingiri nabosi dze consulting company, saka vanokubatsira uri kwauri uri dhingirikini uri paground kana dzanyaya dzemota idzi. Usazofunga kuti mota inotengwa online, no, hazvizodaro, zvinotisiyanei. So kune vanenge vachida mota zvekare ndisagara ndakuonesai dhiri riripo bata education research iwe then izvi zvinhu zvinobva zvatofambirwa.